Vapostora ngatitaura nechokwadi. Shona inotaura iyo ichiti tsuro haiponi murutsva ruviri. Mukatarisa pasarudzo dzakaitwa mugore ra2018, avo vanozviti vakahwina mavhota vakanga vanawo vakanga ari mashoma kwazvo. Kana mukatarisa vachamisa mamiriro avakaita nenguva shoma yavakanga vainayo pagadziriro, uyewo nevanhu vakanga vachivimba kuti Nyatsimba Mutota akanga achigona kuzoshandurawo zvimwe zvinhu. Iko zvino vanhu vose vaona chokwadi. Zvino kana yakambopurana paburi ratsono, gondoguno inotokuta buri iroro chete, nekuti haizi nyore kunopinda paburi. 2023 election yevadoko, 2023 election yevanhu vanowirirana navanhu, vanodiwa navanhu, vanoita zvido zvavanhu. Iko zvino haisiri nguva yekuswera tichinyengererana naharahwa, haisiri nguva yekuswera tichinyengererana nevasina simba kufamba nomudonzvo. Yava nguva yekuti tipe majaya nguva yavo yekuti vaite basa. Pangava pamusha chaipo, baba Johani vaigara vachizvitaura kuti kana baba wava mukweguri, yava nguva yekuti vana vachinge vachibata geja nokurima. Haungarambi uchiti uye wachembera uda kuita zvose. Iyi yava nguva yekuti vana Nyatsimba Mutota pamwe chete nevamwe vavo nezvizukuru zvavo vachiinda kuzororo, vachienda kupenjera. Asi kana vakaramba vachiita nharo, maperero avo achava maperero enyadziswa. Zvaiva nani kuti munhu azvibvire oga pane kuzokuzosumudziwa nemuridzi weChigaro. Kana chituro chisiri chako, ukaona mwene wechituro asvika, zvine hunhu kuti ungogara hako wasumuka, muridzi wechituro uye ugara zvakanaka. Asi ukada kuita nharo, kana akazokumurudza ipapo, unozobvapo uchikwenya uchiti mavara angu azara ivhu. Tiri kutaura zvakaregwa naBaba Johani, ndiwo mashoko atinoramba tichitsinhira. Baba Johani vanose vakasiya vataura vachiti mudoko ndiye achava mukuru. Zvino mudoko watinaye ndiani? Ndiye kamwana wamaineri, ndiye mudoko watinaye. Kuye mukuru watinaye ndeupiko? Ndiye kaNyatsimba Mutota. Katiindei, tiinde tinoita zvunhu sezvazvakarehwa naBaba Johani.